Gogo chirege nchikudzai sikuru atema ati mdone iwe matimwa sikuru kwa mkanguwe ukati muna aponda mwake iye mbano mponda ana kidwe kutide apabe so hani shunguruze nembopo inini ndatoka uraya manje ndatoka uraya ndikati naye mwanangu so ndikova penyu here anza ndisikuzivawo gogo ndakamhanya ndizive mamanira ndakaita ipapo ndatove munhu atovhiringika musoro. Ine mukwasha wangu washaika uko, mukwasha wangu ukama hwedi kuti akanyenga mwana wangu mureza wandakaita achingoti bho yachona ndinozomboona kuti bho ipi bhozi angoti bho kule vachichokwada kutarisana naye sekuru vanga vakatarisana newe kudai vachibva kutongo unosangana nesimbi. tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha. Munyaya iri kurwadza yakaitika kuno kuSunningdale, sekuru vechikuru vane 92 years vakarasikirwa neupenyu mushure mekunge varohwa nesimbi neumwe mukomana ane nickname yekunzi China. Nhasi uno tashanyira mhuri iyi sekuru havasati vavigwa, vataura pamusoro pekutyisa kwaitoita iye mukomana. Vese tatanawo vanoti mukomana uyu aifamba akatakura zvinhu zvaitotyisa uye vaitotya kana kupfudzana naye. Mukoma wangu zvari mukoma wangu chinhu chakazondinetsa ndezvekuti akaita zvekupondwa kurohwa nesimbi kana kuti munhu wacho aipupe madrugs here kana kuti chiri chii yatorwa madrugs because vanhu vemunomu wacho vari kutadza kurandutsira here vaitotiza. Hanzi chii chakaitika dzaive nguvai uye miwe mukoma wenyu akura sei? Mukoma wangu akura ari kuma 92 ndisekuru vatori ne92 ne 77 asi munhu anoponda munhu akadaro munhu ane 92 ada kuti aite sei pa92. Hanzi zvakafamba sei? Imi manga musiko vanhu vari kutsanangura vari kuti zvakafamba sei? Akangosvika achirova ndarota munhu iyeye achindirova saka ndoda kutomuuraya nhasi. Madrugs kaya ndivatora madrugs because wangangosvika uchirova munhu. Kumashure muri kuti vakarohwa nani akati ndarota vachindirova nhasi da kuvauraya ndiani? China anonzi China mukomana wechirada ndinachita China. Mukomana wemuraini mumwe chete mumene maigara sekuru anotogara muno mukomana iyi pasatellite apo ndopanogara. Hapana here vanhu vakaona zvichiitika uye kana paine vanhu vakaona chii chavakaita kuedza kurandutsira? Vakatoona vaitotiza kutomutiza auya kutomutiza kuti anzi angazogona kundiuraya kuenda kutotiza panzvimbo kuti vabatsire munhu. Ndizvo zvakazoitika ipapo. Saka kudzamara kurova munhu kuita kugagada pane kari kugagada mombe nei nesimbi simbi yetepu masimbi zvimasimbi zvihombe zviyani ndozvaitorova nadzo kuti amanga ari kurova mombe yachiwa munhu. sekuru vakabva vashaikira ipapo here kuti vakambokwanisa kuenda kuchipatara? Havana kushaikira ipapo, vakazotorwa vakuzonoshaikira kuchipatara. Iye apedza kurova sekuru akasungwa here? Chii chakaitika? Vanhu akazosungwa nevanhu, chii chakaitika? Akazotorwa nemapurisa asi akatofamba kutoenda kumba kwakutozotorwa nemapurisa asi vanhu vese vefamba vanhu vese vakaita kuti kutotiza uchienda kudzimba. Chii chamuri kuda kutaura imimi pamusoro perufu rwemukoma wenyu runorwadza kudai? Rufu rwemukoma wangu rwakandirwadza nekuti mungati mimi naini kurokoma kuseni munhu achirova munhu achigagada munhu totadzawo kuti kana vanhu vanogona kuenda kunorandutsira kana kunobata munhu iye kutotiza instead panzvimbo kuti vayamure. Dai vari muno machiziva kuti zvinhu zvichiitika ngavabatsirane. Vafanira kubatsirana kuti zvichiitika izvo hazvina kunaka, rega tisvike tibatsire munhu. Dai akatopora. Saka hapana munhu akabatsira. Asi akazonofira yake kuchitoro. Ndandiri kumba
kwakazongoya mwana wanzvadzi yangu achitouya achitotaura kuti baba varohwa nesimbi naChina vakashaika. Munhu paakatoya kuti vashaika vakanga vashaikira kuno here kwati vakashaikira kuhospital? Vakadonha apo vachibva vatakurwa vaoneswa ku24 hour yakati hachazvikwanisa endai navo kuhospital paRenyato ndipo vakafa kusvika vachishaikira paRenyato musi iwowo the very day. Vanhu vari kutaura kuti zvakafamba sei? Vari kutaura vari kuti China hanzvadzi yangu yange kamira pane pamwe pamba painge kamira pechitobva kutuckshop vachibva kutuckshop saka iye anga ari nechekumashiro because imba yana China nepavanga vari imba yana China iri kusaidi uko saka ivo vanga vari necheuko saka vachitobva kutuckshop vamiswa nemwana wepamba pavanga kamira ipapo achitomhoresana nehanzvadzi yangu saka China akabva auya nekumashure kwavo achibva paamhoreswa nemukomana uyu wepamba ipapo China achibva ati ndo munhu wanga ndichitotsvaga uyu nokuti ndavarota saka ivo achibva avarota time yauda kuti vatarise uku ndopakabva avatema apa nesimbi ndopavakadonhera pasi abva avagarira vatanga kuvarova abva avakwadza mbabvu dzese vachivarova mbabvu dzese zvokutoti pavakatakurwa vachitobva apa vachitoendeswa ku24 hour vanga vatoiswa chibhandi cheche chekuti vanga vasisagone kuita sei kumira. Ko mukomana uyu akanga avamisa haana kukwanisa here kudeedza vamwe kana kudeedzera kungoridza mhiri? Vanhu vakauya here vachiona vachirova? Havana. Iye mukomana wacho akatotiza achitotizira kumba vanga vakutoti takutotya upenyu hwedu vanga vakutotyirawo upenyu hwedu kuti pamwe akabva kurova pamwe apoyawo kwatiri. Zvinoitika ndezvekuti kana tichiziva munhu zvimwe tinenge takumutya. China wacho munhu akaita sei? Munhu wekuti here vanhu vacho vanototi munhu agara anotyisa kana munhu atori vhaine ndinokuti kana achitofamba anofamba nemapfumo anofamba nezvimasimbi anofamba nechisaka munhu anototyisa kucommunity. Vecommunity vacho havana zvavakaita here vazomirira kuti iye zvino izvi atora upenyu hwemunhu wozosungwa? Izvezvi ndopa vanga vakutoti taitomutya kana achitofamba taitotiza kana kuti taitodii munhu anototyisa. Zvinoitika ndezvekuti dzimwe nguva pane vanotora zvinodhaka kana kuti munhu pfungwa dzake dzinenge dzisiri right. Iye China wacho chii chaita kuti afambe nezvinhu zvakadaro izvozvo? Madrugs. Vanhu vaitoziva kuti anotora madrugs. Anda zvemadrugs ndo madrugs wacho. Ko vabereki vake iye China wacho variko here? Vari kuti kudii? Vauyawo here panapa veukama wekavo? Vauya asi ipapo paanogara pambapa anogara ari ega because ari violent. Maloji akatotiza anotogara imba hombe chai hapana munhu aripo ndiye ari kutongogara ari. Muri kuti mimi aita zvemadrugs tiri kuona mazuva anaya iwo mwedzi uno masvondo apfuura aya vanhu vemadrugs vazhinji varasikirwa neupenyu nekuda kwemadrugs. Chii chamuda kutaura imimi pamusoro pemadrugs? Madrugs isusu tiri kuti kana madrugs hatisi kutomboda kana kunzwa nezvemadrugs. Tiri kutoti kana pane vanhu vari kuita zvekutengesa madrugs nhasi ndingafari hangu kuti ndiri kutengesa madrugs ndiri kuita mari asi mwana wangu achapinda mumadrugs imomo achatengeserwawo nevamwe achaitawo problem iyoyo yekuti taneta nevana vari kuita zvemadrugs. Mwana ari kuita madrugs haana respect even akatosvika kana pakagara vanhu kudaiwo haakuone semunhu anenge achitokongokuona kunge chimwe chinhu. Saka tiri kuti dai zvemadrugs kana dai vanhu tabatana takanzwa kuti pambapa pari kuitwa zvemadrugs ngatiendei kumapurisa tonotaura nemapurisa. Mapurisa pambapa pari kuitwa zvemadrugs asi zvimwe zvinhu zvacho zviri kuitwa kuti kana takataura mapurisa kuti pambapa pari kuitwa zvemadrugs vakauya vakatorwa nemapurisa unoona vanodzoka futi pasina kana manguva vanodzoka votanga futi kutengesa madrugs. Saka hatizivi kuti toitawo sei tatambura nenyaya yevana vari kuita zvemadrugs. Madrugs apedza vanhu, vana vari kurova anamai, vana vari kuurayana ana baba, vana vari kudii nenyaya yemadrugs. Saka tiri kuti madrugs aparadza hangu hatisi kuda zvemadrugs. Zvekuti pamwe dai pasina madrugs yayo nhasi uno security nawo. Dai security nawo pamwe hanzvadzi yangu aifoni nechirwere chake asina kufa asina kudamburwa upenyu hwake. Musi uyu sekuru vanonzi vakabuda mudzimai wavo ataura kuti akanga asingatoziva kuti sekuru vakanga vabuda akatozodedzwa neumwe munhu achinzi huyai kuno muone sekuru varohwa nesimbi naChina. Tine urombo nekushayika kwasekuru
Tanzwa kuti mama imi ndimi mudzimai wasekuru. Mungatitsanangurirewo here zvakaitika musi wazoshayika sekuru? Vakabuda mumba vachienda kupi nguvai? Ndinokwanisa kutsanangurai nemaitiro azvakaita. Kwaedza mangwanani ndinomuka ndobikira vana chikafu. Ivo ndovabikira poriji yavo pandendi kubikira vana, ndinogara nevazukuru. Zvadaro ndakaita saizvozvo. Mwanakomana anopinda grade 7 akaona ndakabata poto. Akati gogo makabata poto muda kudiki. Ndikati ndinoda kuti ndibikirei sadza. Nokuti handina chandinacho muzukuru pazuva ranhasi. Handina maputi handakana mazembe. Gogo zvino ndinoita sei? Ndikati chirega kudaro muzukuru, unotondishungurudza mumwoyo mangu, ndozvandinazvo. Chiteerera. Apa ndaitaura ndakanga ndiri kuita bhizi nokubika poto yangu. Ndakangobika chop ndobva ndachera kapu yeporiji 1 ndobva ndanocherwa neyangu, ndobva ndatora spunu ndasiya iri kukwata, ndobva ndatora shuga ndokuisa zvandakaisa mugadi zvinoiswa muporiji, ndopinda mumba ndakanga ndachera. Saka ndikatopinda mukati ndakanganisa ndauya kapu ine maporiji akati ndobva ndadzokera mumba, ndobva ndanotora chilanchi, ndobva ndagadzikira kapu iyo, ndobva ndadzokera mumba ndokumhanya mangwana anaya. Ndadaro vanoenda kuseni vaenda. Ndasara nemuzukuru anonzi Tawanda. Ndine muzukuru zvakare anonzi Tanyaradzo. Akanoti gogo ndinodyei? Ndikati rega ndikumbire maputi kumuroora kuna mai Natasha. Muroora kana une maputi ndibatsirewo kana ndazonotenga ndozokupa kuitira iye ane mwana muzukuru zvakare. Saka zvadaro zvakangofamba zvinhu zvakanaka zvakadaro, vana veye vaita. Ndozobuda nditiko Tanya, zvonzi Tanya enda, ndakanga ndatogadzira ndimupowo sadza. Ndiri kufamba munoziva mangwanani unenge uchishanda chiita zvakawanda mumba. Nguva iyoyo sekuru varimo? Nguva iyoyo sekuru vakarara mumba. Ndakanga ndine mutemo watakanga takataura kuti ine makura tine mwana wedu Lucy vaienda kumunda. Sekuru akati baba ndichakuri kuona muchibata badza, vakamboteerera. Saka apa ndanini ndaingovimba kuti sekuru vari mumba pandiri pane zvandiri kuita. Ndakatsvaira mumba mangu, ndapedza ndatora dhishi rangu hombe ndobva ndakanda mvura imomo, mvura kuno inotinetsa ine, ndachera mvura pamugoti ndadira mudhishi muye, ndatotora sefu yangu ndaisapo ndakutosuka. Saka ndiri mukati mekusuka ndakanorohwa nehana, ndatosumuka ndatotanga kufamba ndichiuya kuno ngedhi. Ndaapa gedhi avana ndakanganisa, handina kuudza sekuru kuti handina buda. Zvino mbavha regai ndimhanye, ndiri kuda kutsvaga Tawanda dzanga dzakuma past 9. Iye anodiwa kuchikoro nenguva dzinoita 10:30. Ndakafamba ndiri kufamba nomugwagwa uyu uri kukwidza mumashure kwandakafuratira ndichienda. Ndikaenda paimba iri apa pane tawaraita, ndikaona vasikana vari ipapo, ndikataura navo ndikanai vananga munambokwanisa kuonawo Tawanda? Svika naMichael, mama vana vanotamba zvino nechibage ichi mungamuona sei? Ndikati rega ndifamba. Iye ndakatomuona chaina uyu ari kubva nekusoroko apa pandaitaura ndandiri nechekunoko kudhuze nekuzasi pane chibage chiri apa ichi, akabata simbi yakareba kudai. Ndikati handichaenda nakuku. Ndakatotya, ndikabva ndafamba ndichienda nekutawala kutya iye chaina. Ndakatonzwa kutomutya panguva iyoyo. Asi imwe nguva taingopesana, munhu mwana watinotoziva munomuraini zvakanaka. Ndafamba ndiri kukwidza nepachibage chiri apo paseri pangu apo zvakare pane vakomana vari kusunga fenzi. Vakomana ava zvavari kusunga fenzi, ndatanga zvakare kudeedzera ndikutsvaga mwana Tawanda uno. Saka ndikuti Tawanda. Saka Tawanda mukuru, mwana wokwamafuta, anonodaira mama. Ndikati maiwe, sori mwanangu, handisi kudeedza iwe, ndingakudeedza nezita handidaro. Wababani, ndikutsvaga Tawanda muzukuru wako mudiki. Zvikanzi mama, muri kutsvaga teti nemuzukuru vakwidza vakadai. Saka ndikati ndakatanga futi kuzvibvunza, tikati kuvamuka nguvai? Munhu wandapa poriji ndamupa ndiadya.
ndakashungurudzika ndamhanya ndinongoenda neground ikoko ndanodzoka ndakwidza futi nepana tawanda paya ndichikutarisa ndichienda nekoko ndadzoka ndadzika neimwe rodhi zvakare kaklosaka ndiudedza saka ndiri nechekukona uko ndakaona munhu ari kuuya achimhanya ari kuti dedza saka ini ndakafunga kuti pane munhu waari kudeedza hake ndakacheuka kumashure kwangu ndichifunga kuti pane munhu waari kudaro ndikaona hakuna munhu zvadaro saka ndopandakati kwari ndindimhanya ndototaura ndakutotaura ndika kotawanda uko asi arumwa nembwa nekuti vana maivhita ipapo floyd anochengeta imbwa ndozvandakafunga akauya akandihenga tapa mumango uri apo mhanya igogo handei gogo hakuna mbonaka handei saka ini pfungwa yangu yakangoenda ndichimbofunga kuti ndiyani nditawanda sekuru vakarara pai mumba tiri kutopfuura panapa ndakati zvondakungomhanya mukana muroora handambomudza kuti ndiri kuenda kupi zvinhu zvandakuita izvo kuzvinomba mukapinda mukabiwa ndichati chii vachandibvunza mubvunzo mamarigeri kuuya mukandimutsa ndozvandoisongoita nguva yese kana ndichifamba ndiyo vandanga ndichiti ndiyo baba ndiyo ani wangu pamwoyo pangu ndiri kubatikana zvakanyanya panguva ino tiri kufamba tiri kuenda taane chepamusoro munhu uya akakubatai munhu haanambondisiya kana makangondibata tomhanya zvikanzi gogo chirege ndichikuudzai sekuru vatema asi vatema ndone iwe vatemwa sekuru kwamuka nguva ungoti munhu ari mumba akarara ndingoti munhu akarara mumba ndozivo iri musoro mangu ende ndozvandaita ndaimeka shuwa kuti haputei havo chibuda zvavo havo chiitawo zvavanoita vakanga vatozvinzwisisa takanga tatowirirana mumashoko iwayo kuti musamuka kuseni rarai ini ndichiita zvandinoita ndiri kufamba ndiri kumhanya ndikaona ndiri pano sepapo pamutero ndikaona mukuru wangu arara akadaiwo hapana kana gumbo riri kusimudzwa ndikati nai mwana wangu zo ndikova penyu here anzi handisi kuzivawo gogo ndakamhanya handizive mamhanyiro andakaita ipapo ndatove munhu atovhiringika musoro chandakafunga ndechekutanga kuti apa pakonda apa pane vanhu apa pane vanhu apa pane vanhu apa ipo pamaivhita pane vanhu zvafamba sei question yandingozvibvunza ndega mumwoyo mangu nguva iyoyo pasina vanhu vakamiramira hapana munhu akamira vakangorara vega vakarara vari vega kana vepapa pana maivhita hapana munhu aripo ndinazo ndizvo atondiona kudaro atofamba atonopinda pai mumba make ndasara ndaandika saka ndakanosvikomutsa musoro kudai ndisati ndasvika pane pandasiya ndichitaura kudano ndisati ndasvika pavari ndofunga vakanzwa isu ndakaona vari kundirudza gumbo wani kuratidza kuti ndiri chinyi ndiri mupenyu ndopandakanzwa mwoyo wangu kumbofara ndopandavanomurudza musoro ndobva ndanotarisa kudai mai ndoita seiko zvangu nai mai ndiri ndoga ndakadedza mai vangu nai mai hapana umwe munhu aripo hapana umwe munhu aripo ndiri ndega vanhu vari mudzimba dzavo mukugarisana musociety mulocation tikange takagarisana kudai inyaya yekuti vanhu havana kunzwa here kuti pane zvaitika kunzwa vakanzwa nokuti ndakazofamba vanhu vakatonzwa vanhu vanzwa kana ivavo maivhita vane mwana uyu aripo pamba vanodzi ivo uyu mwana ari kutodeedzera mama uyai mune zvaakuitwa sekuru vatanya pano vakatodeedzera soko rinoti iyo ibva ipapo unopondwa uya mumba chiza ibva ipapo uya kuno uyapinde mumba izvozvo handina kunyanya kundityisa zvakanyanya nekuti hondo ndakaona kuti kana iri hondo ndichasangana nayo ndakanomurudza mumwe wangu murume wangu ndikati ko zvaita seiko nai
chigwa zvikanzi uchiri kutotaura izvo ndarohwa kudzara. Wakatombotaura nemi? Ndakataura navo kubva pano kunosvika paranyatwa chingotaura zvikanzi atichandoda kukuudza chinhu 1 mudzimai wangu, ndapondwa pano naChina, asi zvandapondwa pano ndini ndanga ndichikuchengeta, ini ndakutoenda. Rega zvako kunditakura kuenda neni kuchipatara, nditore uende neni mumba. Maplastiki andinomboti haana basa akutoshanda, ndazozviona kuti zvinhu zvaunenge uchiita zvinokosha. Nditore uende neni mubedroom, wonodisa magumbezi ese, wowaridza maplastiki pambete. Kana wandidaro wotora inini wondirarisa pamubhedha. China chaandiurayira ina ndichisive. Hanzi haana kutaura kuti sekuru ndiri kuroverei? Haana kutaura kuti ndiri kukuroverai chii. Ava vakarohwa vana vakangojumwa vachitaura nemwana weFloyd. Pesa pamagarisirano amaiita imimi muchimbosangana naChina, haana kumboratidza kuti ane daka nemi? Hatina kana nedaka naye. Mwana wataigara naye mune zvakanaka, achiri kushanda. Munhu aitoshanda kuzimura, munhu akatodzidza, anotori nedegree, akatopfeka magauni aya, akatograduata. Zvinhu izvi zvakangotanga kubva pakashayika mai vake mwana uyu akanga ari kuSouth nemunin'ina wake anonzi Brian. Paazouya pamba apa vari kugara, ndo pakatanga maminimini ese aya. Asi zvadaro iyeni pano samai mai vake vakashayika, taitowirirana navo musosayiti zvakanaka. Ndakatora Brian, ona zviri kuita Blessing, hazvikodzeri, ona takagarisana. Aiitei zvekuti makanoudza munin'ina wake kuti ona zvaari kuita? Akanga ari kufamba akabata makano, miseve, matemo, machira, zvuma zvakawanda. Makamboendere kumapurisa? Nekuti tikaona munhu atanga kubata zvinhu zvinokuvadza musosayati tinovhunduka. Sevanhu vemunharaunda makamboendere kumapurisa kuti kunoku kune munhu ari kufamba akabata zvinokuvadza? Hongu zvakaitika. Mapurisa vakaitei? Mapurisa vakambouya, aita izvozvo zvemaviolence izvozvo nevamwe, kana kumashopu kune zvaakaita. Akarova umwe baba anonzi baba amatwins, izvozvo izvi akavarova mbama. Izvozvo izvi ndainzwa kuti vanonzi vanotorwara nemakidneys avo, vanotobatikana. Akaita zvakawanda mune Brian, akabatwa nemapurisa, achirwisana nemapurisa panguva yekutanga pazvakamboitika izvi zvinhu zvisati zvauya. Akatorwa akaenda kumapurisa. Takanoshamisika tichiona Brian Blessing uya zvakare adzoka, iye China uyo adzoka zvakare musociety. Saka zvinhu zvinotivhiringidza mukati mekurarama kwedu kuti tiri mukati mune nyika ine mutemo. Tinonzwa baba kana mai vanotaura nezvemadrugs, vanotaura nezvinokuvadza zvakasiyana siyana, asi hatina kuona action yekuti zvaanodzoka imo muno musaseti medu kuti tiite simba rekuti tingamutora kuti timudzorere zvakare kumutemo. Takafunga kuti kuda vemutemo zvavamudzora zvimwe kuda vaona pfungwa dzake dzakanaka here, zvimwe tingavamanyirira. Asi takagara tanga tichingori vanhu vakangoyemhekana nokushushikana pakurarama kwedu, tichiona kuti mwana uyu zvaari kuita izvi zvakaipa, nokuti munhu wese aiti akauya ane mirato apa, anobaya pfumo pasi achiita zvaanoita, achitenderera achidini achiita zvakasiyana siyana. Saka nhasi mukusvikira andiurayira murume, handisisina munhu achandichengeta. Tataura nemuvakidzani atiye ichokwadi kuti China aitotyisa, uye sekuru munhu waigara nevamwe zvakanaka zvekuti zviri kurwadza. Musi wavarohwa mwoyo makuseni iwawo pane mudzimai aitouya kuzochera mvura pamba pangu. Ndakamuona obuda nokuchigedhe chidiki, ndikamuti ko iwo wabva nouku unosipindana apa zvaita sei? Ukanzi kazi hamuna chamunoziva. Ndikati hapana chandoziva. Kanzi isekuru apo pamakatarisana napo vapondwa.
ndikati vapi sekuru? Ukanzi vamakatarisana navo. Saka ndikati vapi uku kumiri? Akati ndikati vamukonda? Akati ukanzi ndatotenderera kudai nokuti ndatowana vachinzi varohwe pamukova pemba. Indototi vachiripo ndichibuda. Iye akati kana vatotakurwa nemota hanzi vatoinda. Ini pandandoda kupinda pakazara ropa. Saka ndabva ndatenderera noko. Asi vanonzi vatopondwa zvakanyanya vaindiwanawo pa24. Ini pandoti chiregai ndigadzire ndimhanye kana varivo ndinoona kuti ndivo pa24. Ndonzwa ndisina mbodii ndonzwa ambulance yakuti yakutorira. Ndikuti ndichibuda kudai vasikana voti tiri kubva kumashopu uko hanzi ndisekuru vatotorwa ndii. Ndakabva ndakunduka kwakutozoona enje chiuya pano kuti ndivone kuti pane asarapo here. Ndotowana mwana ari kuchema, musikana wanga aripo achinzi Musupro. Kanzi ndatomboinda ku24 ndikatovaona, asi izvozvi foni yavo yaititi vashaya kuchipatara ari Kenyanda. Zvakandikadzisa tatova nevamwe vomuraini takakadzikanazvo nokuti baba ava isu tinovaziva zvakanyanya, tiri vavakidzani vavo. Vane nguva kunyange uchidawo kubatsirwa chimwe waingoti ndibatsirewo panopinda mvura panenge pedu padhireni apa. Vaitouya votaura voti aiwa torai foshoro bvisai mukadai inofamba. Asi vava vakura, asi vava vachikwanisa kukwanisa kumira vega vachibata mabasa avo. Imimi mukomana ari kutaurwa uyu China semunhu anogara muno munharaunda, maimuona here achifamba? Anga ari munhu akaita sei? Uye zviri kutaurwa zvekunzi aifamba akabata zvinhu zvinokuvadza. Sevavakidzani chii chamakaita? Ini kumuziva kwangu ndakatomuziva, ndakangomuona akadaro. Aivakidza kutyisa, aiva munhu anotyisa, ari mutafu zvokuti paunongomuona waitovhunduka chete kutoti pano paipa, nokuti waibata zvinhu, waiva namachira matema, apa ane vhudzi rakakura. Saka waingoti ukamutarisa kudai waibva watya. Asi ndaingonzwa vakanga vamujaira vachiti hapana zvaanomboita, munogona kupfuudzana naye. Asina handina kana zuva 1 randakapfuudzana naye. Ndaiti ndikangomuona ndotodzveka ndotoenda nokumu. Tinoziva kuti vakuru vanoti mviro dzemhanza mapfeka, kuti akatangira uku kwachingofamba nazvo asi nhasi unowu atora upenyu. Chii chamuroda kutaura imimi pamusoro pekuti kana taona kamoto kangotanga tikadzimure kasati kaenderera kure? Izvozvo ichokwadi kuti paifanira kuitwa zvinobatsira nokukurumidza, nokuti ini pandaitovabvunzawo mazuva apera kuti ko munhu unongosiyiwa achifamba, ko mazuva ano zvaakufamba akashama. Kushama sei? Anga ungofamba pamwe. Ini musi wandapedzera kumuona ndakamuona ane kashoti kanenge kataiti kebleki nezijira iroro raingovisa zirobhu raingova jira rinenge tingati mazambia edu rakangoreba richinda pasi asi riri bleki. Saka musi iwoyo raitoratidza kuda kudonha kana shoti iya yairatidza kuti yakaderera. Saka ndakati vanosiya, ukanzi akatomboisawo kugomo kune vaya vanopenga, akadzoka akatopfeka uniform iya, hanzi akatombofamba nayo mazuva. Ndo vanomuziva vaingotaura. Zvichireva kuti vemunharaunda maiti zvichida ari kupenga here, kana kuti maitoziva kuti anotora izvozvi zvinodhaka zvanetsa izvi? Ini kunzwa kwangu vachitaura, vamwe vaingoti unenge akupenga uyu, vamwe vaiti kuti hasiwo mitoriro iyi. Vaingodarowo vanhu. Ndanga ndisingatomuziviwo zvakanyanya, nokuti inivo handina nguva ndiri muno yakanyanya kureba, ndakauyawo pamba pangu apa manje. Tiri kuona isusu kuti iko zvino izvi ari muoko memapurisa. Chii chamuda kutaura kune vemitemo? Nokuti dzimwe nguva tinozoona munhu atora upenyu hwasekuru kudai pasina nguva, pamwe ari kunzi apiwa bail kana kuti mitongo yaanozonopiwa. Chii chamuda kutaura kune vatongi vachabata munyaya iyi? Munyaya isu tanga tichikumbirawo
kuti dai vachingomubata zvachose, nokuti haasi munhu ungadzoka mukati mevanhu nezvaaita. Anonzi kutaura kwake ipapo pamapurisa aiti, mukangondidzosa ava baba ndatovaisa pahuma pangu apa, ndina vamwe vari muhuma umu vandakauraya, saka ava ndatovaisawo ipapa, saka ndikangodzoka chete vanhu ndinopedza. Hanzi ndo zvaaitaura. Hanzi akati tiri kungonzwawo nevaivapo. Saka tinoti isu dai vachingomubata zvachose, vamubata zvachose kudaro, kana kune kwavanoiswa ikoko kumajeri vanhu vane pfungwa dzisina kunaka nemitorivo iyoyo, vobva vangomubatirapo zvachose. Mutongo wake ngaangopuwa kuti wakugara munhu, kuti apa haana baba haana amai, kudzoka kungodzokera kuzoponda vanhu. Saka zvaitova dai zvakatoitwa baba vasina kupondwa, akabatwa zvachose. Nokuti kutamba neupenyu hwevanhu, kutotamba nahwo, kana tichibata munhu wakadaro tichimudzosa futi mucommunity, tichimubata tichimudzosa, tiri kumudzosera kuzodini, kuzouraya vanhu. Ende kune vachakopa, tarirai kwese kumalokesheni zviri kungotaurwa kuti mwana uyu aponda amai vake, mwana uyu adai, mwana. Saka vari kutoona kuti munhu mukuru, nokuti iye wanga akura, munhu mukuru, ndakaona sokuti kana ndakamutarisa unenge ari kuma 40 kana 30, asanga asina mhuri. Ndisokunzwa kwangu hani. Saka ngavamubate zvachose. Nemukwasha wangu washaika uyu, mukwasha wangu ukama hwedu kuti istidai akanyenga mwana wangu, anyenga mwana wangu ndokubva vauzana, ndokubva aroora, ndokuuya kumusha kukaro iku tinogara. Karo ndio tauni yedu, tobva tosvika pamabhunji ndikwendi tozobva. Anga ari mukwasha wenyu kwemakore akawanda. Makore akawanda. Muri kunzwa sei nerufu rwemukwasha wenyu gogo? Ndakabatikana, ndakachema kumusha, ndafonerwa nomuzukuru. Takanga tiri parufu, so ndakaridza mhere. Vanhu vakauya undibata vakati, "Kwenda vagugu." Zvaita sei? Ndikati, "Mai we, ndatambira foni vedu we, mukwasha wangu kwai watemwa nebhemba musoro." Zvandawasviko kudaro handakuziva kuti kutemwa kwaita wadofa. Ndakangoza kuti watobva waenda kuchipatara. Ndoti kumurooro wangu ndikati hanichatogari pano, vanhu vodondiperekedza zvaita sei gogo, ndongoridza mhere, havanenge zichifamba zvakanaka. Ndikati ndinoti enda ndaona mota izvi, ndikasvika mumba ndindokwira mumota ndiende kuHarare kumwana wangu, mukwasha wangu. Sorry. Gogo, chii chamuri kuda kutaura imimi? Tiri kuona kuti iko zvino izvi mhosva dzekupondana dziri kuramba dzichiwanda. Mhosva idzi zvadziri kuwanda mwanangu, zvandadai ndakura, tichikura isu ndaive mugari weHarare ini. Kwakanga kuno mutemo mwanangu wakanga uriko, munhu akauraya munhu akanga asingararami aitotogwa otourawa. Saka pakangofa mutemo yokuti munhu wauraya munhu hafi, zvakabva zvatobereka kutoita mbereko yakakura. Zvekuti muri kufunga kuti mimi mutemo wekuti auraya ngaaurayiwowo wakanaka? Wakanaka, ndio unoranga vanouraya. Mutemo iwoyo mwanangu, handikuvanziri zviri mukati momwoyo wangu, ndio shuviro yeupenyu hwangu nomwoyo wangu. Munhu wauraya ngaaurawe. Unogoramirei munhu anokuti uyu wauraya? Anopedza vanhu munyika muno, musara musina vanhu. Kana naye purezidendi anogona kumuuraya. Ndaparadzaniswa nomukwasha wangu, ndakataura naye sonde yapera yemukwasha. Muvana wangu anditumira matebhurisi, ndandichirwara, mukwasha wangu tofa. Vafona Sandi, tataura tese, ndikati baba tapadzo. Ndakutokutora izvino. Manje dzungu dzinenge dzoibva mwanangu, mvura takazopiwa mvura naMwari. Kana dzangoibva ndototumira foni, ndotokutora ndombozogara nemi kuno kumusha. Vakaseka mufoni, ndoseka tichifara, handakuziva kuti ndokutoparadzana. Kuti pane munhu ari kutora ngozi yemutana anga atozvikurira zvakachengetwa naShe. Vanga vakura mani babava, asi rudo rwavanga vanarwo mwanangu. Ndakabereka zvaona ndakadai. Vana vangu vose vatikura vakomana
vaiuya vachigara pano vachigara nasisi wavo nomukwasha kwangu kana noizi indombobva kumusha vakomana vakura voda kuwana ndikati vanangu hamucharambi mugere pano. Mukomana mukuru wanga atovero mukadzi atoroora ndikati motobva pano chitsvakai dzimba dzenyu ndibve pano. Ngazvairi ndaitowacha ndikuseri ipedza kuwacha ndichibuda apa ndabva ndatodedza kunzi mhanyai kuno kusekuru watenga. Ndoda kubvunza kuti nekuti dzimwe nguva kunyange hedu tiri kutya kuti munhu anokwanisa kutirova asi tokwanisa tanga kudedzera kuti uyemone hapana wakambosheedzera here sekuru vakangorohwa vanhu vakanyarira kuti pakasheedzerwa apchawana wana ubuda. Hapana kutombosheedzera munhu wacho aitovepo ipapo akatotyawo kuti akazotaridzana maziso akasunza simbi mudenga akatofunga ndiye akurohwa kupa akazonodedza kunomhanya kunodedza mama wake adedza mama wake ndokuuya wakazomona amira sekujirawo iye China achitaura tase ndamuuraya. Paaitaura aiti aurayire chisekuru ane zvaaitaura here kuti avaurayire? Anga asingatombotaura hapana nanyaya akatombotaura kuti avaurayire. Akabva sei ipapo? Ipapo akuzazizira akazobva sei ipapo anofanira kunge akabva pakadedzwa mai apa pakaona ndaonekwa kwandikuita ndokubva kwaakaipa. Achine simbi yake akaenda nayo here kuti akaisiya ipapo? Akaenda nayo asi pisi yakadambuka yacho yaivepo takatoiona. Simbi yaakarovesa sekuru yakatosvika pakudambuka? Yasvika pakudambuka. Pisi yacho yakatoenda nemapurisa. Imi muchisvika matoona sekuru vakuvadzwa makamboedzere kumutsvaga China uyu kuti muone kumubata kana kuti? Panguva yacho ka zvaisatomboita kuti tiwanike tichimutsvaga paida tombomhanyisa sekuru kuchipatara pachimhanyisa kupolisi. Inini ava vachimhanya kuchipatara ndabva ndamhanya kupolisi. Vaenda kupolisi mapurisa pavakauya vakangosvika iye haana kurwisana navo here kuti asungwe zvakafamba sei? Vakatombokakavadzana aitoramba kusungwa pakutanga aitoramba kuitaura kuti hakuna kwamunoenda neni munhu inda muurayi yasi hakuna kwamunoenda neni aitomboramba but vakatoziva zvesimba kuti vamubata. Sevanhu vechidiki sevanhu vari kugara muno hazvina kukuvhundutsa iwe kuti aiwa izvi hakungave kugara kuti tinogara nemunhu anofamba nezvinokuvadza? Nyaya iyi yakatombotaurwa inzi munhu ashati afamba akabata simbi muraini yakatombotaurwa nyaya inzi munhu wekauyu achapedzera atema munhu nesimbi yake zvisina kudaro akatozosvika pakutema munhu. Saka zvakangotaurwa asi hapana action yakaitwa? Hapana action yakaitwa. Taura zvekare nambuya mai vemushakabvu vati ivo zvinorwadza kuti iko zvinezvi munhu anenge auraya munhu unoona kuti iye anozobuda otozofamba asi dai kare kuti vaiziva kuti munhu anenge auraya anourayiwawo zvimwe dai vanhu vari kutya kutora upenyu. Ine zviri kundirwadzira kuti akazvikurira achizvisenzera vana vake achigara nanyumba yake haana kuita nsinda namuntu haana kurwa namunhu munzira nekuchikoro haana kurwa namuntu. Ndiene zviri kundirwadza kuti munhu anopondiwa ninga huku haana kudenana naye asi saizi yake komanda dzabva kuti mwana vangachi wapondiwa namuntu. Mwoyo wangu uri kundirwadza zvakuti kupondiwako ndiri kuda kuti mtemo wakudhara ukati munhu aponda mwake iye mbanomuponda haana kidwe kuti inde afambe so mtemo wakudhara ukati mwako iye angacheka anichekiwa na government sono mazano angachita chakaipa chekiwa so wamwanunzenga achikapasa wakulu tumare kokudo wakubuda muntu huyo uchimona kuti mwana yadi akodza manza auraya munhu koma kudhara kukhalibe nekumazambiki chaiko ndakakulira ino angapha munhu mwake iwe mumphembo nekuti vantu vadzadziwa kuti ningauraya ine ningamupha muntu ine munhu ndiri kufawo anotya tsono munhu hapana anokumudisa munhu apha mwake iyo chidziwa kuti aenda uti uchimona ndiye mwana wangu afa iye achifamba achidya sadza zvinganakidwe? Hazvinakidzi. Tazotaura zvakare nemukomana akanga aripo nguva yakarohwa sekuru achiti akatoshaya kana kuti oita sei nguva iyoyo akatopererwa nezvekufunga uye akatizawo nekuti akanga achitya kuti China uyu anokwanisa kungomurowa nesimbi yanga akabata. Zvakaitika ndezvoti tanga takamira muyadhi mangu inini mugedhi so ningirini China akabva nesaidhi rekunoko achiuya akadai anga akabata simbi anga akabata tape bar
so ndakangoti handi zvake zvamazuva ese zvekuti anenge achifamba akangobata zvinhu zviri strange ari kutoendawo kwaari kuenda mva ndatongomuti china boy saka angoti bho kuti bho kwaakaita nanhauziva kuti mind yake iri papi azongona atosumudza simbi kule vachinochoka vachisangana nevayo apa saka ndakacheuza kuti ko zvafamba sei ndakabva ndanovhunduka ndichiti ndinotarisa kule vachidonha iyo bva varova 2 simbi ndakatarisa ipapo saka ichi3 akasumudza simbi ndakana notira simbi yaya nemaziso bva ndatarisana maziso ndo ndatongovhunduka ndinorohwa nehana brain dzichingonomhanya kuti yakutoyewo kwandiri because yange ichiri mudenga bva ndatomhanya ndichitodedza mama vangu achitoniti ko suduruka kaipapo kwakazokukwadzao chichindiati ndatosudurika sona ikaramba achirova sekuruka panze panapa iye ndo paakazongorova 2 masimbi kumusana uku kwanga agara achirova kubva azorova 2 masimbi ndakamutarisa ichinotyoka achibva atobva ipapo achitodedzera zvaidedzera. Aitaura kuti chii nguva yairova sekuru? Akataura here kuti ari kuvaroverei? Zvekutaura kuti ari kuvaroverei haana, asi patime yaakasvika achivarova haana chakataura, akazotanga kuvarova kutaura varara pasi painge akuvarova achiti ndambokuudza mudzvaro sanjairiri tambe newe chichichi ameno anzi kunishungurudza nezvitoma zvemubobobo wako chichi kutadza kuenda kutoilet udidi watoti so inini haane confusion yanandiri wazonga ndinozombonyatsozvibata because ndanda kutovhunduka kuti nyaya dzachona dzabva kupi chii chambonyatsoitika because marovero achona avakaita handisina kumbozvitarisira kuti anogona kuita sekudaro. Zvichireva kuti haana kutora nguva yakareba achirova sekuru, zvakaitika nguva diki-diki. Zvangoitika nguva diki-diki. Tinoziva isusu takagara munharaunda unenge uchitonesoziva kuti pamwe pane varume vasingaende kubasa varipo. Hamuna kudeedzera here kuti vanhu vakwanise kuuya vabate kuti zvakaitika nguva diki-diki mva utomuona achibva achenda? Zvinhu zvakangoitika munguva diki-diki, asi munguva diki-diki iyoyo zvinhu zvakaitika ndisina tarisiro nazvo, saka ndakanoshokekana ndakashaya kana kuti ndodaidzira ndakamira ipapo ndakangoramba ndakatarisa ndichizonosumudza musoro ndichitarisana naye maziso ndinorohwa nehana ndakanovhunduka kuti kosimbi yasumudza akutoya kwandiri mba ndazotiza ndichidedzera kuti mama yaimone china rowa sekuru panze apa ufu ichive next manguva vanzwa kuti vobva vatobuda vachinomirawo padhuu, asi kuti vazoziva kuti chii chikuitika hapana chavakakwanisa kuziva kuti chii chanyatsoitika nenyaya yekuti vakazongobuda iye wachona achena akutobva pamba pedu achitopopota achitofamba achitoenda bva anotenderera bva apinda nepamba iri apa panonzi pa5 star bva anotenderera akadai achidedzera achiti ndatoponda inini ndatokauraya kaanzanze mudhara topito ameno zvaitaura ndatokauraya handishungurudze nembopopo inini ndatokauraya manje ndatokauraya chienda akadai ubva anotenga supa rake ubva azodzoka achipinda mumba make. Kwaakanotenga supa uyu vanhu havana kuziva kuti atosiya uraya munhu? Akatosvika kwese ikoko achitongodedzera kuti ndauraya, asi vanhu vanga vakushaya kuziva kuti uyu ari kuti chiko apa akabata chisimbi, saka vanga vari kudhuzo nekunoku vakazomhanyawo time dzandakadedzera ndo vakazozivawo vazotanga kutozodza vanhu kuti ari kutotaura chokwadi, arirova sekuru kumba ukukuku. Zvichireva kuti uri kuti iwewe zvinhu zvakaitika nguva diki-diki kuti kunyange vanhu vakanga vari mudzimba havana kukwanisa kuona. Zvinhu zvangoitika nguva diki-diki. Tikuona isusu kuti iwewe ndiwe wakatoona zvichiitika. Tinoziva kuti vanonota nyaya yetrauma kuti uri kuona zviri mumaziso mako mazuva aya kubva zvazvaitika uri kurarama sei, zviri kukubata sei? Zvinhu zvekuti ndikafunga ndinototanga kuchema ndega ndakagara ngoirira musodzi, asi pamwe pacho semunhu wechirume handizonyanyotora maemotions tereka, asi ndinenge ndichitorwadziwa nezvinhu zvakaitika.
watiwe waitotaura nasekuru. Ndaitotaura nasekuru. Ngatidzwe wakapedza kurukura nasekuru kuti kudii? Nekuti tiri kuona sekuru 92 years iwe uri mukomana wechidiki. Zvichida kuti kazhinji kacho kuti vanhu vakuru vanenge vachipa mazano vari kutaura nesu. Sekuru vaiwanzotaura nemi kuti kudii? Maisangana pari? Zvaitika nasekuru, sekuru vanotaura chirudzi. So inini ndinonzwa chirudzi ndinogona kuchipindura, ndinogona kutaurawo. Saka vakatoda vaibva kuseru vachitouya kunoku. And then angoenda kamuzukuru kawo amene ndikapi kabva kasarira kutakishupu kubva ndopa vakauya vachimera pana andiri. Toti abambo mauka tauka mauka tani kunyumba tana munzi chichitotaura chitodaro pepe. Iye ndopa akangorika noabudikira nekunoku akabata chisimbi chake ichocho. Ndibva ndatongomhurisa. Mhurisa wandakaita achingoti bho, bho yachona handinozomboiona kuti ibho ipi because angoti bho kule vachichekwa dotarisana naye. Sekuru vanga vakatarisana newe. Saka iwe ndiwe wakatarisana naChina ari kumashure kwasekuru. Saka sekuru pavakacheuka ndipo vakabva varohwa nesimbi. Because vangudai vachibva kutongonosangana nesimbi. Vachitondera saka nangovhunduka ndichinomira ndakatarisa kule vadonha iye achitonovatsanangira. Achitotanga kuvarova kumusana uko. Pakarova pekutanga nana angositika ndakatarisa so kudonha kwakule. Kechitu ndangositika pakazonosumudza simbi ipapo kechitu ndopandakanoiteera ndichinotarisana naye maziso ake ka. Brain dzangu nehana ichinoti bhum ndangoti simbi yakutoyo kwandiri. Nekuti handina kuona kuti kule varohirwei saka inini chaangazotadza kundiroverawo chii pasina zvandaita. Saka ndobva ndangovhunduka mandatiza ndichitodedzera mama vangu. Uri mukomana wechidiki. Tiri kuziva isu kuti munyika mapinda denda rezvinodhaka zvirimo. Uye vamwe vari kutaura kuti iyewo kakupenga kaivepo asaitoro futi zvinoita zvinodhaka. Chii chauri kuda kutaura kune vanhu pamusoro pezvinodhaka zviri kutorwa izvi? Pamusoro pezvinodhaka zviri kutorwa izvi ndinongokumbirawo kuti kune vanokwanisa kumira sevarume munyika umu vatungamiriri kumusoro uku, tokumbirawo kuti madrug loaders nevanhu vachona vanenge vachitengesa vachona zichibvira ngavambotsvaga, ngavambobatwa, vombovharirwa, zombomira kuonekwa zvinhu zvemadrugs because madrugs ari kukwadza vana vakawanda, ari kukwadza vanhu hobho. So madrugs chinji zvisina kunaka kana unga usati wapinda machiri achingogara kwakadaro. Kuzi kana ukazopinda machiri mawani. Tinoona kuti sekuru vakatakurwa vachiri vapenyu. Pavakazonzwa kuti sekuru hakusisina. True, ndakatochemawo, ndakatonyadzogara pasi kunyatsoshaya zoti ndakatya zvinhu zviri kundibata nekuti nakule panga pasina kutukana, pasina kunetsana, taingowirirana. Kana ndikapfuura nekuno kwakagara vakule machomatani abwino tani munyumba abwino chitotaura chitongoenda zvakadaro tichongowirirana. Saka zvinhu zviri very tight kuti zvakangoitika suddenly. Zvinhu zviri kundishungurudza singaiti.